Ndinoda mana Scribos ati Gotman oyo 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 ndinoda kugara ndinaye wangu musikana mumwe ndinoda kugara ndinaye wangu mufesi zvinondishungurudza mupfungwa aiwa mupfungwa kuti nekamudiro kandokuita asi unogara undichita chiko zvinondishungurudza mupfungwa aiwa mupfungwa kuti nekamudiro kandokuita asi unogara undichita chiko ndiri musoja ndinoshingirira pane zvandinoda asi kudanana newe ndaizotya kuti mangwana unozotorwa nemumwe ndikasara ndiri ndega beta zvako uye nditsoke ndikati aiwa mudiwa usaenda asi zvekuchitwa ndinoda zvinondishungurudza mupfungwa aiwa mupfungwa kuti nekamudiro kandokuita asi unogara undichita chiko zvinondishungurudza mupfungwa aiwa mupfungwa kuti nekamudiro kandokuita asi unogara undichita chiko akapikira kuchita pamwe pacho ndombofunga kuita wekurova but werudo undozongonditonga paari ndakatozvipira kuti ndigare ndinaye kuti ndirorane naye zvisarambe ndigare naye zvinondishungurudza mupfungwa aiwa mupfungwa kuti nekamudiro kandokuita asi unogara undichita chiko zvinondishungurudza mupfungwa aiwa mupfungwa kuti nekamudiro kandokuita asi unogara undichita chiko ndiri musoja ndinoshingirira pane zvandinoda asi kudanana newe ndaizotya kuti mangwana unozotorwa nemumwe ndikasara ndiri ndega beta zvako uende nditsoke ndikati aiwa mudiwa usaenda asi zvekuchitwa ndingoda zvinondishungurudza mupfungwa aiwa mupfungwa kuti nekamudiro kandokuita asi unogara undichita chiko zvinondishungurudza mupfungwa aiwa mupfungwa kuti nekamudiro kandokuita asi unogara undichita chiko zvinondishungurudza